urimire moto rakapenyera wachene rakaita derengane kushinga mudambudzo uripiko mweya tenzi wakashingisa Abraham wakafawisa Paula wamupa simba redenga simba makapa Elijah arichipo yerenasim rakapenyeza Mozisi rapajobo rukuriro tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apotomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu. Ndoda kuchigamidza vana vaMwari zuva ranhasi tine nyaya doko doko yakandibata ndikafunga kuti regai ndisheye nevana vaMwari. Mwari akuitire zvakanaka paunenge uchiteerera nokuverenga neni manzwi ake kubva mubhuku rake. Ndinofara nekuti takapuwa syllabus naMwari yokudzidza vakomana vakagona pakutenda kwavo nevakomana vakafoira pakutenda kwavo kuti isu tigotora vakagona tigova vatsvene kubva zvino kusvika nokusingaperi. Tisati tatanga kuverenga nditenderei ndinamate. Ndoda kutendai Mwari tovhurazve manzwi enyu kubva mubhuku renyu. Itai manzwisise tose muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. Nyaya yatoda kutaura sokutaura kwandaita inyaya doko doko inoti now we know. Ndo nyaya yatoda kutaura nguva ino. Zvino tava kuziva. Now we know. Ndo chinyaya chatoda kutaura chidoko doko asi chinozipa. Now we know. Zvino tava kuziva. Now we know. It means that we didn't know. All these donkey years we didn't know. But now we know. When our eyes were open, thinking that we are clever, we know everything. And now we discovered that we are foolish. We did not know anything. Saka msoro nya wedo wanasi doko doko unoti zvino tava kuziva. Unoona kana munhu akakuudza kuti zvino ndava kukuziva. Zvino kuti wanga asingambozivi zvimwe zviriwe. Wanga asingambozivi zvimwe zvekarakta yako. Saka ukaona munhu oti zvino ndava kuziva. Unenge woziva. Saka ndatini musoro wedu wenyaya wanhasi unoti zvino tava kuziva. Now we know. Ndichangoverenga vhesi imwe kana mbiri tigovhara mabhuku edu. Yokutanga vhesi yandinoda kuverenga inobva kuna First Makoronike wokutanga chapter 10, First Chronicles chapter 10, First Chronicles chapter 10 verse 1
Ndoda kuverenga vhesi 1 tinde tese. Pane chimusoro chenyaya chiripo chinoti kufa kwaSauro navanakomana vake vatatu. Kufa kwaSauro navanakomana vake vatatu. Asi ndati musoro wedu wenyaya unoti now we know. Zvino tava kuziva. Vhesi 1 inoti zvino vaFiristia vakarwa nevaIsraeri. Pava nemapoka maviri. Famba neni. Hawa ni mapoka maviri. Paita maFiristia, paita maIsraeri. Ava vana avavogwa, paita hondo pakati pevanhu vaviri ava. Ende munoziva katika ngoti Israeri vanhu vaitya Mwari, Israeri vanhu vaichengeta mitemo yaMwari, Israeri vanhu vaichengeta sabata, Israeri vanhu vaingita zvakanaka zvoga zvoga pamberi paMwari. Zvino vaFiristia, the uncircumcised tribe, vakarwa nevaFiristia. Pandakaiverengai ndakabva ndatopa anza ndisati ndaverenga mberi. Ndikati vaFiristia vakawina because ndeva Mwari, vanotya Mwari, vanoda Mwari, vakasarudzwa, peculiar people, chosen people. Saka ndakangoti ine handisha kana kutoreka zvangu kuverenga kuenda mberi nemhaka yekuti vaFiristia vatokundiwa, nemhaka yekuti ava vanhu vanotya Mwari. Iwe muwe zvakaitika. Zvino vaFiristia vakarwa nevaIsraeri. Varume vaIsraeri vakatiza pamberi pavaFiristia. Ndo pakandivhundusa. Ina natokonkluda kuti apa pahondo idzi mbiri idzi pakati pemaFiristia nemaIsraeri votohwina maIsraeri nokuti vanotya Mwari. Asi nawo chistatement chinotovera pavhesi imweyo chinoti vaIsraeri, varume vaIsraeri vakatiza pamberi pavaFiristia, vakawira pasi, vaburawa pagomo reGibhoya. Kureva kuti vaIsraeri vandachifungidzira kuti ava ndo vaMwari ava vakakurigwa nevanhu vasiri vaMwari, maFiristia, vakaburawa paGibhoya. Ndo pakandipa mubvunzo ndikati nyaya ndoda kuti ndivereke ndiende nayo mberi ndizive kuti nemhaka yei vaIsraeri vakakundwa ivo varivo vanhu vanotya Mwari. Ende kuvhesi 2. VaFiristia vakateverera Sauro navanakomana vake kwazvo. VaFiristia vakauraya Jonathan, VaFiristia vakauraya Abinadhabhi, VaFiristia vakauraya Makishua, vanakomana vaSauro. Now, chavaida kuuraya mambo Sauro. Regai ndikupei history zvishoma zvaitika kare. Kana ukavona ukasauraya mambo eki, honde haisati yapera. Honde inopera kana matapa mambo, kana kuti mauraya mambo. Kwete mambo chete, kana mambo ane vanakomana, hondo haisati yapera. Saka kana uchida kuti ukurire imwe hondo mazuva iwawo kare uko, paifanira kuti mambo afe, paifanira kuti vana vake vanongonzi vana mukomana afe, ndokuti matapwa dzidza rese, tribe yese yatapwa. Saka nao vaFiristia vaizviziva izvozvo, vakati vakomana chatoda kuita panapa kuuraya King Saul, kuti titape vanava. King Saul unofanira kufa. Une vana here? Zvikanzi yes, une vanakomana vatatu, Abinadhabhi, Makishua, yes, na Jonathan. Ivavo tofanira kuvauraya. Vakati navo Jonathan ndokufa, Abinadhabhi ndokufa, Makishua ndokufa. Zvikanzi sare mambo. Ndokuteverera mambo. Kana ukaverenga inoti kune rimwe dzenga rakashuta museve kuna mambo ndokundokuta mambo ndokubva okuvara. He was wounded. Saka akuvara zvazvomutambudza kuramba achitiza, because vavotiza vavakurigwa. Saka zvazvomutambudza. Ukaverenga vhesa 3 inoti Saul akakurigwa kwazvo pakurwa, vafuri vomuta vakamubata, vafuri vomuta vakamubata. Kana kuverenga chiri inoti kwanzi mabearers ake spear bearers, mabodyguards, rekandiwe nemi zvakanaka, mabodyguards ake akamubata, vakanga vachichengeta muta,
vakabata mambo vakati handei vachitiza nemhaka yekuti anga ava neronda wangasati achagona kuramba achitiza. Chiwebuwe pavhesi 4 inoti, ipapo Saul akati kumubati wenhumbi dzake dzokurwa nadzo. Saka wanga ane bodyguard rakanga rakabata nhumbi dzake dzokugwa nadzo. Wanga ari muIsraeri futi, bodyguard ranga riri Israeri futi. Iye Saul is an Israelite. Saka ndokubva Saul oti ndakuvara, handichagoni kuramba ndichinda ndichitiza. Asi vaFiristia vanga vachiuya kuti vavuraye mambo Saul, vanga vapedza naJonathan, vanga vapedza naMakishua, vanga vapedza naAbinadhabhi, voti toda kuti tichiuraya mambo toziva kuti tamukuta nomuseve wakuvara tichamuwana. Verse 4 yoti, ipapo Saul akati kumubati wenhumbi dzake dzokurwa nadzo, vhomora munondo wako undibaye nawo. Iwe muwezotaura Saul pano uri kuti hey, iwe bodyguard rangu chivhomora munondo wako. Kana wavhomora munondo wako wondibaya nawo. Nemhaka yei Saul akanga achida kubayiwa nebodyguard rake. Iwaimuwe kuti ava vasina kudzingiswa varege kusvika vakandiuraya, varege kusvika vakandidadira. Saka Saul wanga asikati kuti aburawe nema-uncircumcised tribe, wanga asikati kuti aburawe agobonesiwe nhamo nemaFiristia. Akati it's a pride kuti ndiburawe zvangu nomuIsraelites. Saka iwe bodyguard rangu zvawasara neni pano, vamwe vese vanga vafa, vamwe vatotiza. And now during those days wanga usingatendegwi kusiya mambo kunyangwe chavachituda. Mazuva iwawo kana pakaita hondo, remember mazuva akare mambo ndo waitungamirira hondo. Hazvina kufanana nemazuva ano makings edu, madzimambo edu nemapresidents edu anoti kana kwaita hondo votumira vanhu kuti chindai kuSomalia mudogwa, chindai kuMozambique mudogwa, indai munobetsera vamoko kuSouth Africa hakwaita hondo, ivo vakagara vachimati. Zvazvisina kudaro. Nguva yakare mambo ndo wakanga achitungamirira, he was the leading force ari mberi kwehondo. Saka ndo zvanga zvakaita. But kana mambo akanga aburawa, mabodyguard anga asingatendegwi kusiya chitunha chamambo, vaitotendera kuuya vovurawa vose. Saka now bodyguard raizviziva kuti mambo haachakwanisi kufamba wakuvara, asi handikwanisi kumusiya, zviri nani kuti ndivurawe nemaFiristia. Saka now King Saul ndokuziva kuti pano pateta nyaya, ndava kutozotambudzwa nemaFiristia. Verse 4, ipapo Saul akati kumubati wenhumbi dzake dzokurwa nadzo, vhomora munondo wako undibaye nawo, nokuti handidi kuti ava vasina kudzingiswa varege kusvika vasvike vandidadire. Iwewe next statement inoti, asi mubati wenhumbi dzake dzokurwa nadzo wakaramba. Nokuti waiziva, remember vanga ari maIsraelites vaiziva kuti kune mutemo unoti usauraya. Rufu ndiMwari oga anogona kukutendera, asi munhu haafani kugona kupedzisa munhu kuuraya. Bhuku wazviziva kuti bhuku rinoti usauraya. Saka bodyguard rakati izvi handiti, zviri nani kuti vaFiristia vasvike ndigwe navo ndiri ndoga vandiuraye vagouraya imi, because handigoni kuti ndiuraye nokuti mutemo waMwari unoti usauraya. Iwemuwe asi mubati wenhumbi dzake dzokurwa nadzo wakaramba, nokuti wakanga achitya kwazvo. Naizvozvo Saul, now listen here, naizvozvo Saul akatora munondo wake akazviwisira pauri. Saka Saul avona kuti bodyguard yaramba kutora munondo wake kuti amuuraye. Chii chaakaita? Iye akavhomora munondo wakewo, because you remember wanga ane munondo wake wanga wakatobatwa nemabodyguard. Bodyguard ine munondo wakewo. Saka mambo akavhomora munondo wake, ndokubva omutimika pasi upside down, right up, ndokubva oflya ndokuwira pamusoro pomunondo. Now bhuku yangu inoti panapa, naizvozvo Saul akatora munondo wake akazviwisira pauri,
Zvino mubati verse 5 wenhumbi dzake dzokurwa nadzo wakati achiona kuti Saul wafa. Now, chii chakauraya Saul? If I might ask a question to you, chii chakauraya Saul? Chakauraya Saul, he committed suicide. True or false? Yes, it's true. Saul committed suicide. Nokuti bhuku rangu rinoti akavhomora munondo wake ndokumutimika pasi ndokubva owira pamusoro pawo. Pfumo ndokubaya mudumbu richibuda nokumusana. Saka nawo kana ukavhunzwa mubvunzo kuti chii chakauraya Saul? Saul wakazviuraya. He committed suicide. Because verse 5 inoti, zvino mubati wenhumbi dzake dzokurwa nadzo wakati achiona kuti Saul wafa, naiye akazviwisiravo pamunondo wake akafavo. No, waitoziva bodyguard raitoziva kuti zvino mambo watozviuraya. He committed suicide nomunondo wake. Ine handigoni kusiya chituna, ndine simba rokumanya kuti nditize vaFiristia vanouya, asi handigoni kusiya chituna chamambo. Saka ndakangomirira kuti ndizourawa hangu nemaFiristia. Ndokutora munondo wakemo ndokumutimika pasi ndokuwira pamusoro pawo ndokubva ofavo. Bhuku rangu rinoti Saul naiye bodyguard akazviwisiravo pamunondo wake akafavo. Verse 6, naizvozvo Saul akafa nevanakomana vake vatatu veimba yake yose vakafa pamwe chete navo. Ndoda kuti muone kwandinoinda. Musoro wedu wenyaya unoti zvino tava kuziva. Now we know kuti kudini, kuti pakaita hondo pakati pemaIsraeri nevaFiristia. VaIsraeri vakakurigwa, vakauraya Makishua, vakauraya Jonathan, vakauraya Abinadab, vana mamambo, vakauraya varume vokwaIsraeri, vakafura mambo nomunondo ukamukuta akakuvara. He was having a wound. Asi now chakazouraya Saul, according to verse 5, akavhomora munondo wake akawira pamusoro pawo akafa. So in other words, Saul committed suicide. That is exactly what we know. That is exactly what I am reading here. So if a person might come to say that who killed King Saul, what answer can you give me? Is that the bodyguard? No, the bodyguard refused. Are the Philistines did that? No, the Philistines, they were not yet there. They were just following them. So Saul killed himself by his own sword. When the bodyguards discovered that Saul has killed himself, he also removed his own sword and he also killed himself. So they all died. Vanava Saul batatu died. Saul died. Bodyguards died. Varume vekwa Israel vanga vaburawa paGibeya. Hallelujah. The guy to it again. Verse 13. Isundo zatoziva kuti Saul akazviuraya. Because bhuku rataura pa verse 5, pa verse 4 na verse 5 na 6 bhuku rataura kuti Saul akazviuraya na bodyguard rake akazviuraya. Ndozvatoziva. Asi ngatichimbobvunza Mwari, because God has his own post-mortem dzakasiyana nevanhu. Isusu tinogona kufunga kuti uyu munhu wadai nemhaka yezvakati, uyu munhu wadai nemhaka yezvakati. Zvino Saul wafa, hatichida vanhu vanogona kutipa post-mortem yechauraya Saul. Asi chatoziva ndichokuti Saul wacommit suicide, wazviuraya. Let us ask God, timubvunze Mwari kuti chii chakauraya King Saul. Verse 13, same chapter 10, First Chronicle chapter 10, verse 13. It says here, naizvozvo Saul akafa nokuda kwokudarika kwake kwaakaitira Jehovha. Hallelujah. Now, Mwari wotaura banje chakauraya King Saul. Isu tatenderera pano kuti chakauraya King Saul wakazviuraya. Because the book yataura verse 4, verse 5, verse 6 kuti Saul wakazviuraya, wakatora munondo wake akazviuraya. Ko Mwari unoti kudini panyaya yorufu rwaSaul? Verse 13, naizvozvo Saul akafa. Bhuku yangu haiti akafa nesuicide, haiti akafa nekuzviuraya.
verse 13 inoti naizvozvo Saul akafa nokuda kwokudarika kwake kwaakaitira Jehovha. Saka chakauraya King Saul kudarika kwake kwaakaitira Jehovha. Hakusi kuti Saul akazviuraya, asi kuti chakamuurayisa kudarika kwake kwaakaitira Jehovha. Iwe mumwe statement inotevera inoti uye nokuda kweshoko raJehovha raasina kuchengeta. Haleluya. Paita zvinhu zviviri. Number 1, akafa nokuda kwokudarika kwake kwaakaitira Jehovha. Number 2, akafa nokuda kweshoko raJehovha raasina kuchengeta. Saka now chakauraya King Saul ishoko raJehovha raasina kuchengeta. Chakauraya King Saul kudarika kwake kwaakaitira Jehovha. Mazviwaira zvinhu zviviri izvi vanhu vaMwari. Ndo zvinhu zviviri zvakauraya King Saul. Rega tiende mberi muwe, tererai muwe pamberi. Chakauraya King Saul nokuti wakatsvaka mano kusvikira kubvunza naro. Uye nokuti wakatsvaka mano kusvikiro. Reka pano. Uye nokuti ndeimwe reason yetatu. Uye nokuti wakatsvaka mano kusvikiro kubvunza naro. Saka now ukapenda nechirungu inoti he inquired the wish of Endor, things that he needed to do before God, instead of inquiring wisdom to God. Iye akaenda to the wish of Endor. Indakona First Samuel chapter 28 inotara pamusoro pa Saul achinda to the wish of Endor, kumukadzi yakanga iri n'anga wakanga achiroya achivhunzira zvaifanira kuita muutongo hwake. Ndo zvinhu zvitatu izvi Mwari zvaanoti ndo zvakauraya King Saul. Regai ndizviverenge. Naizvozvo Saul akafa, number 1, nokuda kwokudarika kwake kwaakaitira Jehovha. Number 2, nokuda kweshoko raJehovha raasina kuchengeta. Number 3, nokuda kwokuti wakatsvaka mano kusvikiro, akandobvunza mano kusvikiro kun'anga, kuvaroyi. Exactly ndo zvoita vamwe vedu pano. Havasi vose vanemba Jesu buyai imo muno. Havasi vose maelda ari muno anotevera zvinoda Mwari. Vamwe chaiva ndinda kumasvikiro, vamwe vandowa nezvikwambo, vamwe vanotsvaka mishonga kusigisa misha yavo, asi hatizvizivi. But beji now we know, zvinotoziva. Isi takachifumidzira kuti Saul akazviuraya, but apa padero iwe muwe verse 14. Tererai muwe verse 14. Tererai. Akasabvunza Jehovha. Kureva kuti Saul akabvunza kusvikiro, akasabvunza Jehovha. Now verse 4 yoti nemhaka yekuti wakabvunza kusvikiro akasabvunza Jehovha, naizvozvo Jehovha wakamuuraya. Haleluya. So munhu wakauraya Saul ndi Jehovha pachake. He slew him. Ukapenda kuchirungu, God himself slew King Saul. Akaisa ushe kuna Davidi mwanakomana wa Jese. Saka Mwari wakauraya King Saul kuti ape ushe kuna Davidi. Now, chakauraya King Saul tatenderana paya kuti chakauraya King Saul, he committed suicide pa verse 4 na verse 5 na verse 6. Saul akacommit suicide. Tikati ndizo. Now we are asking God now this same question, kuti chakauraya King Saul, Mwari unoti ndini ndakamuuraya. Nemhaka yei nokuti wakadarika nokuda kwokudarika kwake kwaakaitira Jehovha. Number 2, uye nokuda kweshoko raJehovha raasina kuchengeta. Number 3, uye nokuti wakatsvaka mano kusvikiro, akabvunza mano kun'anga, akasabvunza Jehovha, naizvozvo ndakamuuraya. Now we know. We didn't know, but now we know. Zvino tava kuziva kuti chakauraya Mwari. Munoziva here kuti kusachengeta mitomo yake kunouraya, kusaita zvinoda Mwari kunouraya. Halo, variko vamwe vazhinji panapa vanoudza marizini enhema
kuti in fact ndine nyaya dzandinadzo idzi nhamo yangu yeinei imhaka yezvakati vachiri vanhema. Now we know, zvinotoziva kuti dambudziko raunaro iko zvino, it is because of your bad relationship with your God. Kana ukama hwako naMwari hwakanaka ufu, ukama hwa Saul naMwari kana hwanga hwakanaka, Israeli ringadai isina kukundwa. Kana hwanga hwakanaka, Mwari ungadai asina kuburaya. Tachifungidzira kuti kuda Saul wakadziuraya, Saul wakaburaya naMwari. Hallelujah. Now we know why you are not getting married even up to now. Now we know. Varume vakangozara. Now we know. Zvinoda kuziva kuti ine madzako pane chausina kuita kuna Mwari. Now we know. Kune makaya usingozhamba muchechi. Murume wangu ndirova, murume wangu nemakaya usingorobwa iwoga. Bad relationship with God. Now we know kuti nemakaya usina basa. Unozwa mazwana hakuna basa. Abamuna kagwa vagona kutonga. It's your relationship with God that is bad. Now we know. Nemakaya usina mwana ya barren. You know what? Chichi. Kana relationship yako yakananga pamberi paMwari. You cannot be barren kana usina mwana. Akazviita. Akazvinzvera akaona kuti akanamata kuna Mwari akandira mukomana akapuwa mukomana for sure. Haana kupuwa mukomana wakazopuwa nevamwe. Indoverenga zvakanaka dzoka neni uko kuna Samuel. Now we know. Takasingazivi zvidizvi. But now we know. Mwari ngatibetsere kuti relationship yedu naMwari tisarevera vanhu nhema. Kuti noda kupota ngereriri rakadai. Ndisi kuti chigwere chichakabva papi? Yeti chakabva munyama yaunodya usingambodyi kana muriwo. Ubatwa negauti zinoti papa menapa Mwari yake izvo no. Relationship yako naMwari yakakonewa kare. Izvi tisingazivi. Zvino Mwari wozviduhumura. Unoona here? Pane umwe murume futi wakanditambudza. Rega ndimuverenge nokukasika. Uri kuna vatongi. Judges chapter 16. Tigovara. Judges chapter 16. Ndoda kuti ndiverenge ndimai imi makateerera. Ndoda kuti nditange paverse 15. Vatongi chapter 16 verse 15. Vatongi chapter 16 verse 15. Judges 16 verse 15. Ndoda kuverenga imi makateerera. Tokafamba nayo zvishoma zvinyoronyoro tichihwisisa zvakadzama. Verse 15. Iye akati kwaari, zvino ungataura seiko uchiti ndinokuda, kana moyo wako usinganditendi? Zvino wandidadira katatu usingandiudzi kuti simba rako guru rinobvepi? Ndiye wakataura mashoko awo. Ndidherera ndiye wakataura mashoko awo. Dherera unoti, zvino ungataura seiko uchiti unondida, iwo moyo wako usinganditendi? Zvino wakandirevera nhema katatu. Muchirungu inoti zvino wakandirevera nhema katatu. Irrational rinotiro zvino wakandidadira katatu usingandiudzi kuti simba rako guru rinobvepi? Ndidherera waitaura. Iye ndiye aningodherera yoyo. Remember, uyidherera uyu anga aitova mukadzi a very powerful man. Samson. Yes, powerful man. Do you know what? Kune mamwe powerful people ari muchechi. Mamwe elder, mamwe pastors, pastors mamwe anochema nevakadzi vavo. Elders mamwe anochema, mamwe anotorobwa chaiko. Kurobwa baba kuti mukadzi wangu vanadhedhira vakazara mudzimba dzedu. Ndianiko uyu unondidherera? Rega ndimbobva apa tiende paverse 1. Verse 1 yachapter 16 yoyo. Zvino Samson wakaenda Gaza akaonapo mukadzi waiva chifeve. Haleluya. Akapinda kwaari. Saka ndodherera. Samson wakaenda Gaza akaonapo mukadzi waiva chifeve akapinda kwaari. Saka mukati mechechi mune zvifeve.
Regani kuzeva komana. Imwe munogona kuti muchida kunyenga, muchenjere kunyenga zvifeve. Zviri mukati mechechi chamu. Kana zvava mumba zvinokubvisa vhudzi. Imwe munomugara muchitsvaka vakomana tsvakai zvisiri zvifeve. Nokuti zvifeve zvirimo vanadherera ende zvakanaka. Zvifeve zvizhinji zvakanaka. That's why Paul Matavira akati chipakati mwenye ndo chidaini. Namaka kuti zvifeve zvakawanda ndo zvakanaka muchechi. Shimba zvakanaka. Jesus yes I know. Chiri chifeve chikuru. Telena. Ukachipinza mumba imomo, hey, through prayer you can get a good wife. You can get a good husband. Now, taziva kuti mukazi wanga achitaura pa verse 15. Mukazi wanga achitaura pa 15 chifeve. Nditelela chifeve. Chireka tichida mberi. Akati kwaari, zvino ungataura seiko uchiti ndinokuda kana moyo wako usinganditendi. Zvino wandidadira katatu usingandibudzi kuti simba rako guru rinobvepi. Verse 15. Zvino wakati achingomutambudza mazuva ose nemashoko ake. Munoona here Satani kana ouya kwauri haawi kauri kamwe. You are going to be tempted forever. Chenjerai zvifeve mugozvidumurira chokwadi choupenyu hwenyu naMwari munove ubafudzi. Iwamwe verse 18. Zvino Dherira wakati abona kuti wamubudza nomoyo wake wose. Iwamwe zvino Dherira wakati abona kuti wamubudza nomoyo wake wose akatuma munhu kutodana madzishe avaFiristia akati, kwirai henyu unongo vaino nokuti wandibudza nomoyo wake wose. Ipapo madzishe avaFiristia akakwira kwaari vakauya nemari mumavoko avo. Iwamwe verse 19. Akamuvatisa pamabvi ake akadana munhu kuzouraya mhosi. Iye haina kubuda yeshona. Iyi inoti akamuradzika pamabvi ake. Mamwe versions anoti akamuradzika pazhidza zvake. Ndoda kukuudzai vakomana muchenjere kuiswa pazhidza zvevakadzi. Nemaka yekuti chidza is the greatest temptation to a man. Saka that's why ndichikakamara nchiona wamakomana ndakazoziva ndaverenga vhesi kuti that's why vakomana vaitaura mashoko ava. Unoona cherekedza vakomana ukona vakamira uko mabhebi so achifamba so chaona ndakangutaura uchiti uri kuona here gumbo ndokuchaona kuti gumbo rapinda papi because makumbo awo ndokunditora from point A to point B. That is the purpose of a leg. Kuti ndifambe ndine kwandoinda. But iwo havatori kuti gumbo ndoro kufambisa. Vanotora gumbo vawane imwe fungwa voti uri kuona here gumbo vanenge vachitarira zhidza. Ende Dherira vakazviziva akati inini kana ndikoda kuti andibudze ndomuisa pachidza. Samson ndokuiswa pachidza chakati mbembe. Samson akati wati kuti zvikanzi ndoda kuti undiudze kuti simba rako mufudzi akatarira zhidza. Mind about the temptations of a thigh. Ndo zvakauraya Samson izvozvo. Iwamwe verse 18. Zvino Dherira wakati achiona kuti wamuudza nemoyo wake wose akatuma munhu kundodana madzishe. Verse 19. Iye akamuvatisa pazhidza zvake akadana munhu kuzovevura mhotsi nomwe dzevhudzi romusoro wake akatanga kumumanikidza simba rake rikabva kwaari. Simba rake rikabva kwaari. Ndopandoda kuti Dherira abvisa vhudzi chii chakaitika? Simba rake rakabva kwaari. Ndozvoita verse 19. Dherira abvisa vhudzi simba rake rakabva kwaari. Hamuna kubawa. Verse 19. Iye akamuvatisa pazhidza zvake akadana munhu kuzovevura mhotsi nomwe dzevhudzi romusoro wake akatanga kumumanikidza simba rake rikabva kwaari. Vhudzi parakangobva simba rake ndokubva robva. Saka simba raSamson raibva kupi? Simba raSamson raibva muvhudzi. Kana muvhudzi ukauya kuti power strength yaSamson yanga ichibvepi kana ukati vhudzi correct
kana vari ticha vanotokupa 100% kuti rova muvhudzi. But ngatimbobvunza Mwari kuti simba raSamson rinobvepi, the postmortem of God. Now, we were talking about the postmortem of King Saul, and we were thinking that he died because of suicide. He died because he committed suicide. Tafunza Mwari madakati wakafunza svikiro saka ndakamuraya. Ngatichibvunza pano kuti chii chakabvisa simba raSamson paari. Bhuku rangu rinoti ivhudzi rakabviswa nani? Ko Mwari unoti kudini? Verse 20 akati, Samson, vaFiristia vasvika. Ipapo Samson akapepuka pahope dzake akati, ndichabuda nguva ino sepane dzimwe nguva ndikazvisunungura. Asi wakanga asingazivi kuti Jehovha wakanga abva kwaari. Haleluya. Saka chii chakanga chabva pana Samson? NdiMwari pachake wakanga abva pana Samson. Bhuku rangu rinoti wakanga asingazivi kuti Jehovha wakanga abva pamberi pake. He did not know that the Lord had left him. So it was not the hair that was giving Samson his strength. No, it was God himself. He did not know that the Lord had left him. Saka Mose imanga mchendra neni muchitimi simara ra Samson raiva muvhudzi rake. No, Mwari manje postmortem yake inoti simba rake raibva kwandiri, ini pandakangobva kwaari simba rake rakabvawo. What am I saying here? Allow me to read something here in your hearing. We too find our daily strength, safety, protection, and the blessings in God, and not our efforts or symbols of loyalty to God. So the hair was a symbol of loyalty to God. Not that the hair was giving Samson power or strength. It was God himself through the hair. Hallelujah. We too have symbols of our loyalty to God. Some symbols of our loyalty to God are Sabbath keeping. Abushineni, Marashika. These are some of the symbols: Sabbath keeping, returning tithe, and the giving offerings. And the recommended lifestyle benefiting a Christian. Usati kana uchirarama muraramiro wechiKristu woti unoenda kudenga. No. Usati kana uchengetedza Sabata woti unoenda kudenga. No. Usati kana uchibvisa zvegumi nezvipo zvakakwana uri first elder, uri mudhikoni mukuru woti unoenda kudenga. No. Those are the symbols of your loyalty to God. Kana Mwari akabva iwe unosara netithe yako awindi kudenga. Samson's daily immense strength was from God. Hallelujah. Samson's strength was from God, not competent gym training of his muscles. No. Our daily strength is divine, not human generated in human efforts or hard work. Even academic, even experience. Let me tell you this one thing, church. Samson's strength was not in the hair. That symbolized loyalty to God. It was in God. Hallelujah. Samson's strength was not in the hair. It was God in him. The secret to Samson's strength was the faithfulness to God, not the symbolic hair. So faithfulness counts, not the symbolic hair. In the faithfulness to God, he would not shave his hair. In faithfulness to God, you could keep the Sabbath. In faithfulness to God, you can return tithe and offerings. In faithfulness to God, you can live a lifestyle that is benefiting a Christian. But hazviti zveizvozvo zvinoita kuti Mwari ave newe. As good is your faithfulness. We will keep the Sabbath, return tithe, and give offerings, and maintain a Christian lifestyle. Because
We believe that there is God in heaven. Now we know. Hallelujah. Now we know. Jino tabakuziba. Tabakuziba. Kuti tafuga kuti mari yako ya unayo. Wakaishanda nesi barako. No. Now we know. Kuti some of your churches cannot finish to be built for so many years. Is your relationship with God. Iwemo statement ripana hapa inoti. After shaving, Samson remained physically fit. After shaving, Samson remained physically fit, muscular and fierce looking. But the Lord left him. After breaking the Sabbath, listen to me, giving less or no tithe and offerings, and living a life contrary to God's will, we maintain our academic qualification, we maintain our businesses, we remain employed, we don't break up in our relationship, we stay in marriage, we continue our studies, everything goes on as usual, except that the Lord had left you. Somebody got to be said, apo tinenge tishita zvatinoita tirege kuti tinoenda kudenga nemhaka yekushengeta sabata, tienda kudenga nemhaka yekuvisa yekuvisa zvegumi nezvipo, tinoenda kudenga nemhaka yekuti tinorarama upenyu hwakanaka munharaunda. No, it's God in us. Kana uchengeta sabata, it's faithfulness that you have before God. Kana Mwari akabva unosarashwa nesabata yako. Mwari ngaatibesere chigone kuziva kuti relationship yedu naMwari ndo ino variko vamwe ntocho kwanza zamairo ranga rakauma mati rakauma asi ndakangwara kuti ndaiweka ndakangwara zvokuti ndiani waiweka wakangwara iwe chii chaungaweka wakangwara ndi Mwari wakanga uri mauri. Ukaona Mwari akabva unosara usina chinhu. Vakawanda vanozvipa mbiri vachikona kupa mbiri kuna Mwari uri mavari. Now we know. Zvino tavakuziva. Zvino tavakuziva. Mwari ngatibetsere tigone kudzokera kunzira dzakare kuti Mwari ave nesu kusvika nokusingaperi. Tisazokachamara toona kuti hatisisina Mwari matiri. Unogona kuva uri wakasimba kwazvo. Yes, une mari dzako asi usina Mwari. You are useless. Unohusa urombo kudarika vanhu vose. Mwari ngakubetsere ndava kunamata. Mwari wanga uri kudenga. Now we know. Tanga tisingazivi zvinhu izvi. Asi ko zvino tava kuziva kuti hakusi kungwara kwedu, ndimi Mwari muri batiri. Tibetserei kubetsera vanhu, kubetsera chechi, kubetsera nherera. Hazvizvo zvinoita kuti tide kudenga, asi ugaro hwenyu matiri ndo hunoita kuti tipone. Maita enyu neshoko renyu muzita rinogara nokusingaperi. Amen. Inzwa Jesu odaidza, ndiani osewenza, minda yese yatoiva, ndiani achakova, tenzi anodaidzira, achazokupatuso, ndiani achapindura, ndiri pano nditume, kana usingabiri nyanza, kana kushumaira, shumaira vahedeni vakakutenderedza, kana usiringirosi, kana usi Pauro, taura rudo rwa Jesu, uti akatifira, kana usiri murindi, parushingo rweZioni, uchinongedza kudenga,
unolapa upenyu nemina matone shipo woita kuda kwake ungafanane na Aaron kubatira mporofiti hapo mweya ilikufa tenzi achidaita usazotine monyopen hadi kwa nisibasa itabasarano kupa farira basarake pasika kumupinduram diripanon ditume ya ilikufa tenzi anolanita usazotiwe neunyope andikwa nisibasa itabasarano kupa farira basarake kasika kumupinduram diripanon ditume itabasarano kupa farira basarake kasika kumupinduram diripanon ditume kasika kumupinduram diripanon ditume kasika